Right. Ndiye munhu wamurotera naye padarira mambo baba. Taura inyiti. Munonzani mati munonzani garazve. Mati munonzani. Don't retire Captain Mazamba. Captain Mazamba. Okay, right. Taura iti nyaya. Ini ndauya kuno kwamambo munhu akashungurudzika chaizvo asina rugare pamunda pake. Ini ndakawana munda wangu musi wa28 November 2021. Ndokubva uyu hatiwandizinyakatira ndakangura angopinda ati awareness akutochera mupurazi mangu February 2008. Ndikanyorera kuMinistry of Mines kuti ini ndega zvezvipfuwo pano ndine mombe, ndine makwai, ndine mbudzi, munogoita seiko kuti muise mupe maini? Nokuti une over 100 hectares. But zvakadero ndakanyamboenda kwaona kuti vaisapota vachiti maina wavo. Panguva iyoyo papa nenyaya yakafanana nekuti yanga iri kuMazowe yaakuru nerivhesas mudaka zenjovu yokuti hakuna munhu nemutemo wesection 97 weEMA noti hakuna munhu anopiwa certificate yemining neMinistry of Mines asati aita EAI first, inonzi environmental impact assessment. Vanhu vouya kuzoona kuti iko vanhu vakagarisana ipapo nemunhu nzvimbo iyoyo nenharaunda nemasabhuku nemachifu zvinokodzera here kuti paitwe zvisingakanganisi nzvimbo zvagara zvichiitwa ipapo. Izvo zvazvina kuitika. Zvadaro 2024 kwakazoita verdict neHigh Court yekuHarare yakati munhu wese anenge apiwa mining certificate pasati paitwa environmental impact assessment, certificate iyoyo haicherechedzwi ende haina simba ende haigoni kutorwa zvemushure mekunge munhu ambotanga aita zvemining. Zvadero ndakabva ndaenda kuEMA nokupolisi veminerals ndobva ndavati chindipaiwo kako iyaye iri kukanza hatina kana kuna takambovapa takambova tichaoni. Ndobva ndanyorera kumapurisa nokuEMA ndokubva vaenda veEMA nevepolisi veminerals ndokubva vanomusave ndobva vaenda ndobva vanomumisa kushanda kuti hauna EAI ndokubva abhadhariswa futi fine ye$1,000. Aubva kudero akarega vanhu vakachiramba kushanda ndobva ndanzwichirira ndobva ndaenda kundotaura nevakomeni kati kwemi handi mapurisa neveEMA vakauya pano vachikumisai komukushanda sei? Ndobva ndangobva uyu ndobhandisira mapepa zvikandiita trespass kunotaura nemapurisa kuti ndokotrespass mupurazi mangu sei. Ino nyaya yakaenda kudare ndikanzi handina mhosva because mupurazi mangu purazi anga akamiswa. Airamba kuti anoshanda iye ari kushanda because kuna vanhu ndogara mugombero vaita kuti atanga tiriwo tichiita zvematengi. Ini ndine drone chinobhururuka chinoona kuti uone munzvimbo mako kuti chinofamba sei. Ndobva ndachiisa ndogara tenda kuti mombe dzangu hadzina kurasika here, mbudzi dzangu hakuna vanhu vari kutema waya, hakuna vanhu vari kutema matanda here. Ndochishandisa iyoyo unoziva ndapara mhosva munzvimbo mangu ende drone rakarejiswa pane mutemo neCivil Aviation kuti ikodzero yekuti ndinge ndichiita izvozvo. Zvakafanana nokuti munhu ane shopu yake woisa CCTV, customer yoenda kunosungisa muridzi weshopu kuti wakaisa CCTV inoita kuti atione tichifamba mushopu. Ndambozama kundobvenda kutambaenda kuHigh Court ndakambomisa kudaro tamboendesa kuHigh Court. Iri kuHigh Court kudaro musi wa25 December hamene zvavakaita iye zinyakatira vakabva tora nevaEMA yonyaya iri kukoti ndobva vanopanana EAI introspect. Iyo nyaya iri kudarika munogaindisa imimi munogopurisa EAI sei nyaya iri kudare isati yatongwa ende mutemo uchitikwa hamugoni kuiwa nemamutanga basi. Hamene kuti vakazvifambisa seiwo ipapo ende kuti EAI ibude panofanira kunge pane mastakeholders kunoti ini muridzi wepurazi, vavakidzani, masabhuku ekomambo vakaita nani handizvizivi. Hakuna kana munhu wani wakashaidzwa kuti EAI ibude. Saka inini mhosva dzangu dzandinaye mumwe pekutanga akaputsa kodzero yangu in terms of section
51 yekutiko wakapinda munzvimbo mangu 57 yokupinda munzvimbo mangu haana kana kumbouyawo kwandiri kuti atiwo nai vamazamba nenda dzakaonako kuti apa panenge pane goridhe. Nandikumbirawo kuti ndiite sei ndipe gemaini yangu because mutemo unotiko hakuna munhu unobvunza kuti angopinda chisection 57 yeconstitution kuti munhu angopinda munzvimbo mako asina kukumbira kuti unofanira kupinda kana kukuudza kuti uda kupinda. Kechipiri, ini ndiri retired group captain equivalent to assistant commissioner or full colonel army irengombe muchiuto security sector but ndakapona chikotenderedzwa kuti mapurisa maconstable uya kuno kukoti uya kuno kumapurisa enda kukoti kudai kunzi ndatrespass ndisina nyaya ende yakanodismisswa. Zvino zvinonyatsa kuti ndendisina kana chimiro maconstable achingondita sei achingonditenderedza. Kechitatu akazonotora EAI environmental impact assessment mushure mokunge atombomwiswa basa ende atanga kushanda zvinorambidzwa nomutemo kuti haafanirwi anayo ende asina kuita sei asina zvinorambidzwa nehigh court ruling yepresidency yeHigh Court yaCornell versus Mlalazi and Ndlovu inoti iko certificate rese rapiwa pasina EAI riri now and void and full force and effect. Saka certificate yake harishandi haricherechedzwi nemutemo. Mhosva yechina ndeyekuti wakazonotora sei wakazonoitisa EAI certificate pasina ini muridzi wepurazi pasina sabhuku pasina kana ani kana womunharaunda ndivanani vakati mining ngaiitwe ene ndine zvipfuwo zvangu zvimwe zvakatombofa iye zvino ndinevana futi veAnderson and Dek ndinetsamba yavada kuita project yehuku but akuti ichitogona kuita seiko pane maina. Ndo chichemo changu chandaunza nacho kudai ndakambozomukwesa ndaona kuti mukweso uku hakubatsiriki saka ndauya pamunhu kuti mundigadzisirewo nyaya yangu. Chinhu chandinenge ndiri kunzwisisa muchitaura pane nhau yeEIA yamuri kureva inoitiswa neveEMA handini ndo vanoningirira. Pamakamboona kuti Zinyakatira haana makazomuona anayo handii ndizvo? Kureva kuti ifraud inenge yaitwa yandikutaurira mama tatanga tichida kuti tisatambise time ndechekuti panenge pavioletwa mutemo pakaonekwa kuti apa panoda kubvunzwa ivo kuti vazvifambisa sei then naivowo kana vari maofficers edu yeEMA vemuno munotenderwa zvekare kuuya navo mudare kuitira kuti kutaura kwenyu imimi moga kusazove kwenyu moga nesuwo tivabvunze zvamunenge muchifunga kuti pamuri kutaura navo vanogona kusakucherechedzai imimi. Pane nhau yamataura pakutanga apo kuti mutemo Zinyakatira aipindura kuti it's over 100 hectares. It's over 100 hectares. Nzvimbo ida kupegwa mine. Kana pavanoti adresa in that way kuti any nzvimbo ine 100 hectares and above inopegwa mine. But hapana paningazopega mine ndisina kukonsautawo munhu ndopinda nepai mupurazi remunhu handiti kupega neraiti yekupega if it is 100 hectares zvichikwira handiti chese tozviziva izvo asi azouya here kuzokukonsautai haana pachivanhu kana taakuno kutsika dzedu dzechivanhu mitemo yechirungu of course inenge ichitendera izvozvo kuti zvichida anongosvika achingopinda ototanga kudii kupega maini yake but kuchivanhu hazviko zvinhu zvakadaro.
chatinenge tichiitira ndechekuti vanhu pavanoshandidzana, umwe ndifama umwe ndimaini, pano usahwira kana kuti ushamwari unofanira kunge huripo hukama. Saka ndo zvatee tichitarisira. Saka toda kuti tinzwe mungadai mapoinda kuti tikuda kuti andipindure apa, munoda kuti akupindurei apa, handiti but ini ndabata mamuri kutaura pamwe pandiri kutopindura ipapo pe100 hectares, nokuti patinopindawo kumisangano yatu iyoyo tinenge tichibvunza mubvunzo iyoyo kuti ko munhu paanonhingirika paanozonopeka nhingi maini panofanira kunge pakakura zvakadini. Vanotiudza kana pachikwana 100 hectares munhu iyeye nzvimbo iyoyo inopegeka maini, but kana dzaapasi manje dzinenge dzauya dziri hondo dzepa A1 aya kuti munhu anosvika opega maini mu-A1 osvikonzi aiwa hazviite, unopega maini iyoyo chete kana kunge muridzi wemunda wacho achitodawo, wedza chicherwa chiripo hauna right yekuti unosvika uchipega maini paacreage iri pasi pe100 hectares, handiti makwana. Saka imimi ndiri kuona kuti makatombotaura mukaenda kudare rakanomisa, pandinofunga futi kuti ko ivo vamisa pavari kunodzosera, kana uri mutemo wokuti munhu azopuhwa go ahead, imi vanofanira kukunotifyai, aifanira kukunotifyai no zviye zvatachiti inyaya zviya haisi, uyu munhu uyu ane kodzero yekuti aite ichi, saka musiyei aite ichi basa rake, handiti zvese izvo kana zvisina kuitika toda kuti tichinzwa kuna Zinyakatera zvakamira sei mhopo zvekuchema navamazambani pakugarisana kwamakaita ipopo. Vamazambani zvichemo zvavo ndiri kuzvinzwa, asi vamazambani vanofanira kuva kubva ndichipinda munzvimbo ndakatraya kutaura navamazambani vakauya vachindiapurocha vachiti wapinda munzvimbo mavo, because ndichipindamo ndandisingazivi ndipinda munzvimbo mavo, because pandiri ndiri pakati pemugano wavo namabuya naagwanzo. Saka pandakapindawo muina ndazonopinda mupurasimani mavo ndakatozviziva shure kunge vauya vakudzinga vanhu vangu vaishanda, ndopa ndakaziva kuti vari kuti purazi nderavo. Ndozvakazoita kuti tiendeswe kuMinistry of Mines tinotongwa nhau iyoyo, ndopakazonzi family more than 100 hectares kana muri mavo macho, so iwewo ita zvauri kuita coexist mese handiti tishande tese tirarama. Ndozvakazoita. Tabva ipapo dzimwe nhau dzavari kutaura dzekuti kusungisana, hamene pambira ndipindure izvozvo dzekusungisana. Vamazambani tozvatesi pamutemo wedu wechivanhu sezvamataura baba. Vamazambani dai mupurazi mavo makaiswa fenzi handaimupinda muchifenza, ndai vakandisungisa kuti akapinda achifenza akamira nekupi. Ndozvakafana zvakaita ndivasungisa vamazambani vakapinda munzvimbo mangu vakapfuka nepasi pefenzi, ndokuti takakuudza vanhu vangu zvokuita pabasa pangu, ndozvakaita ndivasungisa. Drone yakutaura drone dai vaitenderedza mupurazi mavo vasina kutamba fenzi yangu ndisine vasungisa, kozvanenge vachiita zvemufamba mavo, but kana vaisimudza drone ichiiswa mumaini mangu it's a restricted area, panobiwa handiti sa information ari kutora ikuzoenda kupi. Ndozvakaita kuti vamazambani ndivaripoteri kuti vaisa drone mumaini mangu, because drone avaitosumudza ndodzikiswa kuenda pazvinhu zvangu, vakaona vanhu ndosumudza kutisa, saka toti kudika kana munhu akada. Ndozvakaita ndivaripoti. Ndizira ndezvimwe zvinotaura zvizhinji zvatingade kuti tizonzwa zvedu, kunyange zvimwe zvachona tisingachagoni kuzozvirivhesa sedare diki pane mamwe matara akaita nyaya yacho. Inhau EIA yavari kutaura EIA ndakaaplya EIA 2023. Ndaaplya EIA 2023 ini semunhu aishanda ndisina munhu aindivhiringidza, handina kuziva kuti Mr. Mazambani
vari kutomisa kuti mapepa angu asafamba handimaona. Saka inini pandakazouya mazambani auya neveEMA neveminerals ndopandakaziva kuti saka patiri kunwa consulta every time ndichivati mazambani sainai bepa renonzi consultation form consent andika vairamba kubva 2023 vachiramba kusaina bepa iroro kusvika inde ndazotaka kuti saka ndoita sei bhozi kuEMA vayambondidzisa responda ingonditi iwewe hakuna consultation yechi yafamba ngene consultation yafamba kuti bepa rakuende kumberi ndopandakazowana advice no zvinongodiwa iwewe isa registered mail nienda kwavari vazive kuti zvishuwa vanotifaiwa kuti bepa variona kana varega kuresponda mutemo unongoziva zvaunoita kuti zvinhu zviende kumberi ndozvakaita ndiwaniiyaiyi varega kuresponda abva ndavasendera through missing of court mapepers angu nditika EMA vanotifaya kuti zinyakatira tamudi tiri kufanira kumupa bepa rake reiyaii because iwewe hausi kuresponda tiri kuti responda vaenda continue bepa. Mune mukana here wekuti makambowana pakumbotaurirana sekutaura kwamuri kuita zvino kuti ndakazovasendera email ndizvo makazovasendera nawo handiti kamakuvasevha mutoana kuti kuvazivisa ndo zvavepo tiri kuti inini sevagarisani nokuti munotozongove vagarisani. Ndakaenda kumba kwavo kwete ndega inini naagent weEMA ndikaenda kumba pavo vanokera makuseni vachirasati vamuka vakauya tikataura asi nyaya kuti iri bepa handisaine kuuya kwawakamboita uchipinda mufamba mangu saka ndiona ita saizvozvo ndopakapera nyaya ndizvo here vamazambani ndizvo because ini ndikusenzesa mutemo wepresidence case iripo high court case iripo yokuti kana munhu akanga atotanga operation asina EAI certificate yake is now void. Saka ndo case and even ndo yatukotana nhasi iripo case yakuru neadvisors mudalazi indigo. Very good. Ndo iripo kainotori nemasection what. Saka ndo mutemo even kana irikuti ndakuramba because maloya vakatonditi vakandiseva tikataura maloya tikataura navo ngati nyaya iri kukoti tikatoirifira kwaloya wangu bizu akatovaudza kuti aiwa nyaya iri kukoti ende EAI haiwanikwe retrospect haigoni nguvayo kana mamutanga mamboshanda koti ndizisudodini. Saka iye zvino kufunga kwenyu tiri muno mucustomary law court community court ayo masection amune muri kutaurirana kuti ichi chinopikiswa nesection ichi chodai ende vanhu vari kuita zvinhu izvozvo ndivavo vari mumutemo wacho handiti veEMA vanotozviziva. Kufunga kwenyu imimi chingave nyore kana kuti chingaite kuti zvinhu zvedu zvifambe patiri isu community court ndandichifungidzira kuti ushamwari uri kuramba kubata watinenge torwisa isusu kuti aiwaka hapana vanhu vaviri vangafambe rwendo vasina kurangana mupurazi 1 kuti umwe ari mupurazi maini ikave mupurazi purazi harichinje kuita ramaini maini yake inenge achimaina zvinhu zvake pasi purazi maioningisa purazi achiita zvinhu zvake pasafesi handiti but maina akafenza nzvimbo yake yaanodii yaanenge achishandira handiti ndizvo umwe anofenza ningi maini yake yese asi umwe oti no since ndikafenza pese uyu umwe wangu uyu ane mombe dzinofura mbudzi dzinofura hazvichaita kuti ndifenze pese chiregai ndingofenza pandinodii pandinoshanda although maini yakastrecha kuenda kwainenge yakaenda asi mabhikoni nechichi zvine zvingoratidza kuti maini yemunhu uyu inosvika kuchikeni ini but paCBZ ndo paanoshandira zvinowanikwa pakuti vanhu ndifama namaina vanenge vaine communication vachigarisana vachiwirirana handiti saka inini nyaya ina vamazambani yezvino I think payanga iri kuda manje ndepekuti vakambopa that ruling
yekuti munhu haagone kuwana EIA kana achinge ambotanga kuopareta iye asina that document kuti azorigadzirisa paya paine complain yafamba. Makambozova consulta futi here kuti munhu uyu ane EIA sei, because kana zvadaro pane ifraud inenge yakuratidza kuti iripo fraud, kana iri fraud inenge iri papi, iri ipapo. Ndokuti kana zvakataurirana vaifanira kuchikupindurai kuti vakuudzei kuti hapana chinomutadzisa kuti ave neEIA, because uyu munhu anga akaapply EIA yake mugore rakati, nepatiri pari kuitika nyaya iye akanga akatoapply yake kare. Handiti ndizvo kana ndazvinzwisisa zvakanaka. 2023 ndopa akaapply EIA yake. Handizivi kuti nyaya dzenyu dzatanga papi, mugore ripi pamatanga kuzonetsana apa. Ndopa patouya nyaya yekuti pawiriranwa kunzi wemirira basa. Handiti vanenge vachirula iwoyo kutongo kuti iwe mira basa ivavo, uyu munhu aenderera mberi nekuita basa. Makavakonsulta here kuti mwabvunze kuti nhaimi ko uyu munhu ari kuenderera mberi achisenza sei, imi makati zvakati voku emanakava ndakuswa vakatanda zvotoda vakuru zvatakaita ndezvokuti takaenda ku-anti-corruption saka totaura naDr. Baraza Commission anti-corruption, itori ku-anti-corruption. But zvinoitika ndezvokuti mamukona because handakagarisana zvakawanda zvinoitika because indini ndine munhu akagumuka kuti ndikukanganisa mapurazi pangu wangu tokana namatara tichitora zvimwe zvinhu vari kugarisana vanhu makamisidzana mafoni matemu kunogona kuwanika zvimwe zvinozoitika rimwe zuva because munhu unogara wakatotsamwa because ukushungurudzwa uri panzvimbo pako. Ngatiendei pekuti kana munhu akanzi aita mind wamazambani nometa kupi, hakuna nzvimbo dzinonowanikwa dzichinzi panapa ndepemaini chete pagara pakangodaro, panenge pachitori neumwe munhu ari belongs to that place. Handiti communication ndo yatotidzorere kwamuri. Handiti kuti pakakanganiswa kana paine pakakanganiswa kana paine panorevheseka zvinhu zvichiitwa nemaofisi iwaya vatona vanenge vane mitemo yato iyoyo zvikange zviripo, aiwa hapana chakaipa, mutemo ngauteedzwe. Zvekuti uyo zinyakatira ane maini, imi mune purazi, maini inotouya mupurazi, purazi ndo risingauye mumaini. Ndozvo ipapo ngativei tipabate pakachena tichinzwisisana kuti zvinorevei. Communication, ndabva kwandabva ndichipinda pandiri kupinda ndinofanira kukonsulta munhu aripo. EIA iyi kuti izovepo kuti ndisaine consent, ndosaina consent remunhu wandaona masomako. Handiti consent manje mukaramba kurisaina mutemo wavo ava veMR avamire kuti maramba kusaina consent. Handiti mapona zvakufanana nematara anaya, munhu akasevhwa samoni akaramba kurisaina hatimire kuti kwanzi aramba kusaina samoni. Handiti tinopfuurira mberi, asi tinoziva kuti kana munhu azoona kuti zvafamba zvichienda achida kuita nyaya yake anotouita chete kuti zvinhu zvezvi zvazodai. Chandanga ndiri kufunga ini ndechekuti ivava ava vanhu ava kana vari ivo vakambinge vataura kuti hakuna EIA inowanikwa kana munhu ambotanga kumaina asina munhu achikomplaina muridzi wenzvimbo yacho. Takazviita kuEmpress vakatouya vakapega mablocks, hakuna zvatiri kutaura panapa, mablocks avakapega machaina vakadini akakura zvisingaiti. Handiti but vanhu vakaramba nekuda kweconsultation yacho iyo kuti hatigone kungowana vanhu vakutongoita zvinhu zvavo. Handiti but vakazogara pasi
chii chatinofanira kuti tiite kuti tive chinhu chimwe chete, titange kushanda pamwe chete tichiwirirana, uyo achiita zvinhu zvake, uyo achiita zvinhu zvake. Handiti vakagara pasi. Saka isusu pamunouya kuno tinenge tichizviziva kuti nyaya dzakwira kumatare mahombe uku kuti dzizodzoka, kuti dzakuitwa kudare rinodiki rineri, chadzinodzokera kuno rino idare rechivanhu rinoshuvira kuwana vanhu vatema vanowirirana kana vakagarisana. Handiti mapawa, kwete kuti titi isusu fama haonane namaini ari kumaina mupurazi maviri, maini haonane nemuridzi wepurazi mune maini yake, hapana kwatei tichienda. chokwadi ichocho mambo, wazi sori kuti ndakupinza isiri witness. Baba vazinyakatira ndakatomboaprocha ndikati nenyaya iyi ndichitarisira kuti ivo neni vanhu vakuru vauye tigare titaure, but vakati uyo aroora vakuru anozvionera. Ndomhenduro yavo yavakadii. Pamusoro mambo regedzai chairai. Nyaya yenyu yakanaka chaizvona. But magwisaniswa nevava vanhu vakamboita iyi kutaura iyi. Ndo magwisanisa imimi. Vanhu vavaifana kutakura pepa. Vouya naro handizva. Votora zinyakatira. Voya kwamazambani. Mazambani. Pepa ratauya naro uyo atopasa uyo handizva. Nenzira inoti 1, 2, 3 ndizva. Saka ivo vanotora nohusere weno pawo handizva. Ivo mozoona vanhu vakumanya handizva. Hazvikufadza ndizva. Muri kugwisanisa nevanhu. Regai ndimbokuudzai vana vangu tigere panapa. Tirive pana baba toenda. Tinovigana tirive panaika. Kana nyaya yaitika ngaingodai so. Isabhendi. Handiti. Dhokera wangu nechipambano kutakura yakatakura Jesu ndizvo. Avo vanhu vari kugwisanisai. Ende vanhu vaziva ndire basa vanobva. Handiti. Vachima hamundese. Amubve. Manoda mama. Amubve. Mchama muri munhu masema kusanza nechi nevanhu handiti. Ivo vanhu saka manzwa mama achiti tinovada pano handiti. Tizobvunzana navo kuti makazviita sei. Sei musina kusanganisa vanhu kuti ndozvaitika izvo tazviziva handiti. Of course pakutanga makashandisa hasha vamazambani. Mukomana mwana wenyu pakubereka handika. Mwana yakashandisawo kuti pfungwa dzokumhanya aifana kuuya nemi kuuya kwamuri handiti. Ndaona maini pano apa vamazambani purazi mavo ndinokumbira chivanhu kaicho mambo takushandisa chivanhuizwa chivanhu ndozvazvinoreva. Saka ndinza kuti naiyewo muri kupakapotsa nditi. But pamauya pano manje padare redu panapa taura kugadzisa kuti potsa kuya kuite sei kubve muve vanhu vomwe chete nokuti wataura meshoko manje tinobata kati kuti raiti ndine zvipfuwo ndine chichi handiti zvinofa tobvunza kuti ndiwo handiti ndakataura kuti chine chi handiti kutsama kweseko kwandita. But nawo kana mauya panapa toda kusanganisa manzvoku kunoko kave chinhu chimwe chimwe chete mungogadzana nokuti still ukatsama iwe vamazambani nezvinoitira zvisina kuti ndoundoti ndouyu umusashona ibati still akatsama uyu zvinoitira vanoti ndikomazambani aita chi aita izvi zvinozva rodi rovamamanda dzeimwe chete chenda pai pazvimwe chete handiti hakuna nhata hakuna chii naika dasvemanzo mambo achiti angakwanise here kuti kana anoshandira pesi sero yakakura sei kuitira zvipfuwo ndizvova. But muri pakuwirirana. Aya mutemo unotobvumira kuti zvipfuwo zvangu zvinokwanisa kupfuura mumaini. Ndizvo zvisingakanganisi. Ndizvo zvandikutaura ndaipa mufamba. Ndizvo zvandataura pano demanzwa shoko ramamba richi. Zvinokwanisika here kuti angopedza dhati yaanoshandisa nzvimbo yandida. Handida inoshandisa kuti zvidaite sei. Nduna panhau yeEIA ndonyaya dzatei tichitaura. Zvandiri kutaura zvanhau zvandiri kutanga kuzvitaurira kurungu ndokubasa kwangu. Tiri kuti isusu patinenge tichitaura izvi handiti fama anokomplena kuti right munhu akufenza maini yake ane 6 hectares handiti 6 hectares kana kuti ane block kana tichitaura zveblock rinobva ratora purazi rese remunhu handiti 100 hectares. Block inenge richi 10,000 square meters 100 inenge 10 hectares. Yes. 10 hectares dzikatorwa pa100 kunobva kwasara 90. Toti isusu pa10 hectares uda kufenza dzese mafuro emunhu
ndonyaya dzine chikurukurwa kuti munhu otiye no, there is no need yekuti ndingafenze 10 hectares dzekungochengeta chete kuti muve musango muri chii. Nyaya yangu ndeyekuti ini ndoziva mabhikoni angu kuti rimwe riri uko rimwe riri uko, ndinonopenza panhu pandiri handikuda kushanda. Kumwe kwese uko hakuiswe gomba kana tisati takuda kukushandisa, handiti. Saka mombe dzine mukana wekuti dzinge dzichifura. Saka kana takutaura kuna fama anogona kuzochiona manje kuti zvandava ndichifunga handina pandiri kuafektwa, because kana mumaini macho imomo ndinogona kutofana kumushandisa nokuti nzvimbo yakewo pasafesi ndeyake. Kana ndazochiti taidentifya kuti panapa toda kuisa nhingi apa, tinogara tatopaisa nhingi pegi inoratidza kuti panapa tine plani yekuti toda kuzopa maina. Saka kana fama achiuya ngaagara aziva kuti panapa nepegi hapana chimwe chinhu chinofanira kunge chichiitwa ipapo. Ndozvevanhu vanenge vaine communication. Saka iri mubvunzo wangu wandakupedzesera nemi ndewekuti vaMazambani purazi nderenyu, Zinyakatira maini ndeyake. Munhu ane purazi rake ayo ma99 yerisi kani ayo A2 kai handiti, then uyo anenge aine certificate inotaura kuti apa panhu ndepake pamaini yake. Mune dzimwe pfungwa here dzamunofunga imimi tisingachatarise vanhu vekuema, hatisitarisa vanhu vekumainzi vakatopawo maini necertificate rake, vekuema vakatomupa that EIA kubasa kwavo. Imimi mune purazi renyu mune dzimwe pfungwa here dzamuinadzo dzamunoti maybe dai inini naZinyakatira semunhu ari mupurazi mangu zvandinofunga kuti tinzi tiri kugarisana zvakanaka ndisununguke naye, maybe tikadai. Chekutanga mambo ndechekuti iko ndakombera kuti iko because kana wakuita zvematengi mutemo wemunhu unofanira kuchera kuti mvura yesaitie ine pane sanadation isairira chiya kumafuta. Zvipfuwo zvinofamba kufenzwa, kunoda kufenzwa not barbed wire, kufenzwa game fence yokuti hamupindi kana chii kana mbudzi kana chii. Ndozvandaikombera kuti pakaiswa chii babheoranza ndakaisa waya inoita kuti hapana mbudzi yetipo mombe dzoto pana mbudzi dzinopinda. Iyoyo ndoda kuti nditaure Zinyakatira maini basa rako ndiri kutozvidzivirira wega. Mombe ikafurawa nesainaiti pamaini woto yacho unoziva, plus mitemo yemamaini ari iriko mazuva ano mashandiro ainoita. Ukaona paitika chinhu chakadaro kana auraya munhu asvike, handiti zvongomiswa chimboyai kuno 3 weeks muchigadzirisa nyaya yekuti pafa mbudzi, handiti. Saka kana iri complain yavainayo yekuti pakuda kuitwa zvesainaiti ilichinga yematanks panoda kuitwa tight security. Ndo communication yatiri kutaura. Handamboiramba iyoyo kubva nyange chino-consult handichinotaura nyaya yeema. Ndakatovabvunza mubvunzo iwoyo kuti imi mundisainirewo bepa rangu iri zvamunguda kuti ndiite chii, handiti ndopakatadza kundipindura ipapo. Kana ndoda kuziva chamuri kuda kuti ndigadzirise kuti musununguke ndiitewo zvekupinda, ndakasununguka havana kundipinda akutozvitaura iko. So inini chandinofunga kuno kumatare edu echivanhu kuno tisina kuenda kuchibhanditi kunoshandisira vanhu kuti vanenge vane pfungwa dzokuti ndotofanira kutohwina chete. Kuno kudare redu rechivanhu charakanakira mubvunzo iwoyo munosangana nawo kuti mugarisane zvakanaka, kuti mugarisane zvakanaka. Chii chamungatarisire kuti
kuti tigarisane zvakanaka zvakadai zvakadai. Even iko kumaina kwacho chaiko ndogona kusapega maini, ndatangirwa munhu wopega maini, but ndichidawo zvekucherawo, ndine mukana here wokuuya kuzocherawo pamaini pacho. Kana zviri murudo asine kumarana kwatiri kuita manje atichazivi twari kuya nemwe wakuchera here. Ndingotaura zvangu kubvunza zvangu. Ndopadaita kuzosvika ndinayo kamaini. Ndopadaita kuzosvika ipapo mani vamazambani yangu mamashaya mombe mukati memaini momo vane zvavanowana here ivo votaura kuti ndaita ndiwanewo zvakati pano padare chivanhu asi mamba titaura kuti kava ndisiye uko icho chichiti ndechemari ikuru mari handiti no unhu hwakasiyana ndati murodhiyo muchaifamba kusiyira masema mesikati mazokwegura mungoka mari rodhipi iyo hachinje daika ndokuti mazambanga ndiye muridzi wefama handiti iwo wawana maina nditi panzvimbo yomuridzi wefama zvidzanai ave nesaanowanavo mukati imomo mechi ini ndo maonero nganoona usati zvasvika bari zvichazosvika izvozvo mutakambona zvamusina kumboona naika munzo kuti mudzidzane ipapapa nditi hakuna chinonaka zvodzokera pakuti mbudzi yafa patinosvika mhofu paEIA ndo panouya maquestions ose atiri kuita kunge tiri kutaura. Right, iwe uda kuisa maini yako hongu ndabvuma uise maini yako, changu chichange chiri chii pamaini yako yoda kuisa mupurazi mangu inokutora 1 block mupurazi mangu 10 hectares. Inini 10 hectares ndedzangu ndakadzipiwa nehurumende, iwe wakuuya pamusoro handiti handisi kuramba tiri vanhu, ini ndinowanei? Ndohurukuro dzepapa, ndohurukuro dzine vanhu vane muono wokuona kuti rati pari kuitika izvi. Vanhu ava patinonovasiya tiri kuvasiya vachinoitirana chinhu chiripo here, handiti mapona. Chatinoda zvava kugarisana, hatikure tikagarisana takaita masumukatinza, hakuna kwatoenda, hakuna. Imi muri tui papapa hapana anogona kufunga pfungwa yamuri kufunga kuti baba ngo ari kufunga pfungwa yakashata kwandiri, uye ari kufunga pfungwa yakashata kwandiri. But pane umwe munhu anenge ari kunze kudai akakumirirai, handiti mapona. Mukanzi nhasi mawanikwa makadonha imi makafa kupurazi kumaini kwenyimi, ava vanhu havashupike vanoti ndamazambani handiti, but ari munhu abva kuno achikutsvagai seko, handiti mapona. Ndozvinoita upenyu. Saka isusu kuchivanhu manje vamunoona taakunopinda mumatara akadai, ndiri kukurambidzai kuti tinopinda tichibata basa rakaitwa nevanhu veEMA, vane masections avo avanoshandisa. Isusu kuumambo tinoshandisa zvikuru zvedu zvatinoshandisa. Section yedu inoti handini chakati mudunhu mangu, handini chakati mudunhu mangu, handiti kudictator ndokwamambo, handini chakati mudunhu mangu, zvakazodai handini chii mudunhu mangu, handiti. Hatidi kugarisana vanhu vakatarirana nekona yeziso, vanhu vachirarama vari panzvimbo imwe, ndatozviramba. Saka patinonzi dare kana kuti mabhauko monzi kwewo mangu wakazotongere chii nyaya, ndakakuonai kuti mairwisanisa vanhu vangu mudunhu mangu. Vanhu ava pavanorwisana ini ndini ndinoona dambudziko navo because vanhu vangu imwe muri kuHarare High Court, handiti hamuko kuno, uyatemwa neuyu uyatema uyu. Inini ironda kwandiri pakati pemwoyo wangu because vanhu ava ndevangu, ndogara navo every day. Uyu anotengera switi, anotengera switi, vana vangu. Saka handidi kuti ndivape mukana wokurwisana semhuri yani, semhuri yangu. Saka makaona ndati vabva kwamakabva ikoko ndakutraya kuvanyengetedza kuti chingaite kuti mugarisane vanhu tuimi pasina kufungirana mweya yakashata, pasina zvekare kufungirana zvinhu zvisina kunaka chii, handiti mapona. Saka kuno nhasi vamazambani ndachikumbira kuti ndimbokupai mukana
vazinyakatira kana makavakonzauta avo sababa muchitaura nyaya yemwana wavo ivo voti maybe pane zvavasina kuona zvakanaka, maybe pane zvavakasvora mukunoza approach pakutaurirana. Munogona kuti ndataurira umwe wangu zvakati anditi iye atosvora kana kuti adini. Chandanga ndichida ndechekuti ndanga ndichikumbira kuti ndikudzoserei kumba tozosangana musi wa27 ndichibvunza mubvunzo wangu ino kuti zvii zvamakazobuda nazvo. Handiti zvii zvamakazobuda nazvo. Ini ndinoda kuti ndinzwe nyaya dzekuti ndakutocherawo ndakuzodiniwo kana kuti ndakazoita sei. Pane maconditions kumamainzi akanaka zvisingamboita. Handiti mapona Baba Mazamba takasongana paMJR tinokwira Ramazamba somadimfumba omwanga onakugara kochii mwana wenyu anonzi atiwandiri mwana wangu atiwandi aita sei kana akuudzi here nyaya dzaari kuita handina tandoziva munhu ane mhuri yake anomukaitawo zvake ichiita zvangu kwemichanetsa chii vakaramba kunudza ndakakuudza kuti notenza wakadai nemwana ndendakavati unorya nemwana gare pasi itaure asi vakaramba kunudza saka ndaipinda pa saka manzwa ndichitaura kuti maybe inini chinhu chandinongoziva chete ndechekuti vanhu ndikuona vanhu vatapedzera kutaura paya tataura nyaya yavo kubva pekutanga muripo. Baba ivo vaya kuti vadiwe namai vaya vanogona kunge vakapedza 3 months vachivanyengetedza kuti vadiwe. Handiti but kana kwakunorambana manje kwakutukana nekudini vanhu panenge pasina kumira zvakanaka, umwe akave nechisoro umwe akave nechisoro zvinosanganikwa nazvo pasituation iyoyo hatizvitungamidze. Ini chikumbiro changu sedare samambo ndiri kukumbira kuti ndikupewo nguva iyoyo 2 weeks kubva nhasi. Musi wa27 ndo zuva redu rimwe recourt. Kubva nhasi tojamba musi wa20 toya musi wa27 then zvinotibatsira kuti patiri kunotaurirana tiri tega tega mudare redu rechivanhu chiri kupanana njere dzipi, chiri kupanana muono upi, kana pane aona zvatiri kutaura zvinogona kutibatsira so that pamunenge madzoka chinenge tichinzwa nemi kuti zvii pananai mukana wekutaurirana, because tikasaonana isu tichifanira kunge tichitaudzana hapana kwatei tichienda totofanira kusangana titaure. Handiti mapona ameno baba wamazabva ndopfungwa yangu kairi kapakanaka mosaka ini ndakaita sepa mwakatadza kuti ndisa pa mwakaita kuti ndaitoda kutoti maybe nemwana wavo hatisi kunzwisana. Pamusoro yevamazambani pamusoro yezinyakatira nemhuri yevozvinyakatira yevamazambani naiga ndaine chikumbiro chokuti vazvinyakatira vakuru ava naiga nazvinyakatira mudiki ndizo kunosvika musi wa27 ndokuda kunge masumuka maenda kupa kwamazambani ngoroka pasi sevanhu vamwe chete naiga mugouya neshoko rimwe chete ndoziva pamuchataudzana muchakuisa ansa. Hapana dare rinotaurwa vanhu votadza kuwirirana hakuna ndida kuriona ini moziva musi wa27 inotipira inyaya yakanaka fani hapana zvavakasemaine haufune nzara pamaine munoguta mese endai munogara vachitaura sevanhu vakuru makakura mese makura mese so museyama ndomuonero wandaita kuti tikavadzosera kumba 27 inogona kutibatsira. Vanotaura kana